wicknel Chivhayo osungisa mukadzi wake anova wekutanga anonzi Sonja mushure mekunge iri nhau yekuti haasi kupiwa access yekuti aone vana vake. Iko zvino Sonja oiswa maoko emapurisa. Kusangana kwataita zvakare pano paHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika around Zimbabwe, tichiti kana pane vachangosvika paHarare Networks, mukana wekubaya button rakanzi subscribe nekutena notification bell kusvika patinenge tichiposta nhau dzinenge dzichiitika unova uri wekutanga kusangana nenews dzatinenge taisa pano paHarare Networks. Today we have a news about Sonja anova ari mumaoko emapurisa paHighlands Police Station, apo pasungiswa navawicknel Chivhayo vanova vamusungisa iri nhau yekuti inhau yevana, apo wicknel achiti Sonja haasi kundipa access kuti ndione vana sezvo nhau dzavo dzakaenda mumazitare edzimhosva pachitongwa pachinzi ipo Sonja akapiwa mari yekuti wicknel Chivhayo ave neaccess kuvana vake. And wicknel Chivhayo akataurawo zvakare kumainterview akaitwa kuredhiyo achitaura achiti iye mari yandakabhadhara ngeingori nhau yekuti ndikwanise kuona vana vangu. So apa ati haasi kupiwa access and asungisa ex-wife yake. On another side, ex-wife yake anova Sonja madzikanda auya achitaura achiti kusungwa kwaita hakasi kekutanga, akasungwa kanenge ka2 kese kakabudiswa madhoketi anova ari madhoketi aidefendwa neloya rake. Apa ari kunzi asungirwa nhau yekusapa access wicknel Chivhayo kuvana, and also nhau yekunzi wicknel Chivhayo ari kuti Sonja akamubira device yake, tichireva kuti phone mure Zimbabwe. So nhau iyi ndo iri kusumuka zuva ranhasi, manheru anhasi, apo pari kutoziviswa kunzi Sonja ari mumaoko emapurisa. So according to news, wicknel Chivhayo's ex-wife has reportedly being arrested after he filed a complaint against her for alleged denying him access to their children and for alleged taking one of his devices containing personal pictures. She is currently being held at Highlands Police Station. So nhau iyi yataurika ichitenderedzwa zuva ranhasi munyika yeZimbabwe, zvaita kuti veruzhinjiwo vataurawo mafungiro avo nemaonero avo pamusoro pechiitiko ichi. Vanhu vakati sei device iri kurwirwa nawicknel Chivhayo ine chii imomo. Vamwe vakati ndo mune secret yese yezvinhu zvese mabusiness ava wicknel Chivhayo. So vanhu vakati so she didn't take the device but she knows of wicknel Chivhayo's video she sent to people pamusoro pezvinhu izvi. Akati pane video raakatora chete, ndo mashoko ari kutaurwa nemukadzi wawicknel Chivhayo achiti pane video randakatora rawicknel Chivhayo mufoni yake kwete kuti ndakatora foni yake. Vamwe vakati dai waiva inini waisiya nekutevererana nawicknel Chivhayo because that a guy for now is bigger than anything. Wese anomuona anoda zvaanoda iye, so it's best you go somewhere or kumutevera because maitiro emadrama haawanzopera mushe. Ndo mashoko everuzhinji. Vamwe vakati hazviri kudzokorora sezvakamuitika munhau dzematongerwo enyika. Vanhu vakati tiri kuona history yaMary yakaitika muZANU-PF zvakare ndiwo madzokorero aikuitika. Vamwe vakati tsvaga basa Sonja, go back to USA kana kuSouth Africa. Vamwe vakati uyu akurwadziwa, nhamo yamubaya. Ndo mashoko everuzhinji. So vanhu vakawanda vari kuita divi rekusapota wicknel Chivhayo sezvo wicknel Chivhayo ndiye anopa magift akanyanya, ari kupa vanhu zvinhu zvakasiyana-siyana. So vanhu vakawanda vari kumudzivirira, asi nhau iri apa nhau yekuti wicknel Chivhayo oya achisungisa Sonja achiti 1 haasi kunipa access kuvana, 2 inhau yekuti ari kupomerwa kunzi akatora device. So izvozvi Sonja ari mumaoko emapurisa achiti iye ari kumirira loya rake kuti rigomumiririra. Hamene zvinopera mushe here kana kuti another drama another day mure Zimbabwe. Ndidzo nhau dzatati kabata pano paYouTube channel yeHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana.